yose. Capital Studios Pro. Pakuvhota matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Notoni matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Mayuthi matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Vana amai matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Vana babao matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Mama MP matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Amen wana wa Mwari. Kune vaya wakazoti areke irikuya amaishamu ndo areke inokufamba nayo inotakura vanhu vese. Mukafunga chero Zakeyo akakwira muti achida kuona kuti maishamu ari kuhere kuNotoni, akatozovaona achitouya kuzoita MP muNotoni. Ndo MP unoda sarudza muno muNotoni. Haleluya! Mukatanga matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Govanzi matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Kunarira matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Mariteu matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. 17 matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Vekunowe matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Voterai maishamu. Voti yenyu yakakosha. Voterai maishamu. Voti yenyu yakakosha. Voterai maishamu. Voti yenyu yakakosha. Pakuvhota matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Notoni matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Mayuthi matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Vana amai matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Vana babao matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Mama MP matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Hey, vamwana, nototarangarirwa. Koinda. Amaikondistance shamu. Mama Ngube, vayozotimirira isisa MP wedu wemuno muNotoni. Amai mwana, idzo dzidzi maindastri ari kuvhurwa, mabasa achange atovagosha, vamanyuve vekutisira malaitsi mumugwagwa. Idzo dzidzi ndo zvatichaenda kunoisira vhoti yangu kuna mwene wazo MP Constance Shamu. Vamwana, ine vhoti yangu ndinoiti kuti pana maikondistance shamu. Mama Ngube mwene wazo MP wedu atasarudza muno muNotoni. Voterai maishamu. Voti yenyu yakakosha. Voterai maishamu. Voti yenyu yakakosha. Mukatanga matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Govanzi matitoita sei? Isusu tatavhotera maishamu. Capital Studios Pro.